Papa, open your mouth. Ha ha ha. Ha ha. Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating Sukano, Papa. Till he likes. Ha ha. Chavo kuda kundiona ndichitamba nhamo zotirombero. Chavo kuda kundiona ndichishupika kuti vazotirombero. Zvinopa urombo, zvinopa urombo iwe. Zvinopa urombo, zvinopa urombo iwe. Zvinopa urombo, zvinopa urombo. That was Nemam Sasa. Sure. And that's Louisa Day Chiera taking the video. And that's me, Salani Mkanya.